Dimitri Chakanyuka akapirira dare mukomana unzi Yasamuriri akapa mwana wangu pamwe nona andapirira Chakanyuka Ani pamasikira kumwana makora ane 90 years. Amai mwana wetatika na mautongo mwana ajue pemwe mwana mombo ubva naye mwana ipa utataura kudhara atingambe tidzokerera kana taura tidzoka ya baba la utaura sunya kuona na baba la utaura sipo kuona na ndio ndio aspene mansuru usikana Cepat. Sekarang kita udah nana soal 2023. Nah kawan, nomor itu apa coba bukan nomor dia itu. Nomor ini langsung visi soalnya. Oh visi itu langsung. Masuk negara mana? Ya negara mana? Negara lain soal. So negara lain soal 15. 15. Ada negara lain soal 20. Mara ini soal 50. Kawan sih negara lain. Mara ini sekawan sih. Juga sendiri. Juga sendiri. Oh sendiri. Orang. Itu anjari deh. Apa kan? Apa kata? Apa itu beri? Pembuat suara putar. Watanda kuka na na. Saka nungekia hizo bata papi u protect. It doesn't get it. It doesn't get it. Mbona unazwe? Chijabu. Umsewa tu mmo. Nataka kununua hii chuo urakapi nungirabata na August takarate sika 3 August last year. urakapi Untuk mau macam ada sisi ceklo cai. Tata wadana zwangu Chakachanga shi. tata wadana na August ye vazi pakati panokudheta handichaziva asi angari August ye pakati panhai pandakapiwa nhumba ndazoti ndari ndakabva ndatakuenda kumusha ndasvika kumusha ndinandachamba masuwa ndadzoka ndati goko ndozvangu ndakamuwanechi wane kudzokera unodza mukomona kuti ndanechi ndanenhu ndakatosvika nemakonda akatona akanditi handisingozvibhilivha kumbia ndakabva ndadzokera kumba tagazi une zve5 months ndazodza baba navo but handikunoita sei unoona mukomana wacho Awanjenawo. baka Patitowo. titongo warimati Ada. Nashindwa. Mseweda. Mora kama chiti. Negara ninga mcheti. Uyakana. So 2 Uyakana katika 3. Mara kana lagi. Lumtana mara rabu. takara anipanga takwenda kwamakhaya mugama takwenda kwawo Alright. Kiran. Ini zero mara rabu. Negara kwa mtaura hiyo. Alright. Alright. KCP. ichi 2 akakumba kwedu ndabva famba chitange kuenda nedust pandikasangana bvakamba kakudakaipa ari manyoa ndakarara naye kechi 3 Amuna gwele usiku. Ausiku nsangana bakurana ya. Amuna. Kucho wayegerera chiyo kwa. Yoga bingara na.
dzanzingwe apa koma nebazoranga chini ndampereke tasvika neground vanavanika sango tatsambu zvarakitisipa ichi3 vainamba vanhu ndatiground manyebu changamu manyebu inini msikana anodana time oraizvavira nditombo ndokomkana kana ndowapo haunodana naye long time ivi kurara naye haunotora long time kurara naye aiwa 2 August 15 August 14 days 13 days ukatorara naye kuti chipe date andiyozve matodanana matoraramisa ndizvozvo iwe kuti hapatoa nguva yakareba chete fangotewa nguva yakareba chiya kurara naye here kandi kupambidzana unoona msikana baba kuti andikarara naye musi wavo atuswana kutangana kwamukana ukadaaisa 2 August ndakarara naye 15 nhasi wapinda muna October uyoenda kuti take your time nokuti ndaonda asambo zvechikomana zvezvinoa zvikuitika muno izvi ndichogara toudzana kuti unopinda zvakaiwazvai unopinda zvakadai saka kwamukana ukazvirovera watazokudza mwana kamwe chete kawakarara naye kakari kamwe chete ukarara nekondo kubva wabvisa aizvaaubvisa kubva waenda navo yes kumuratidza aona muona pamusoro changami muona musikana mwadesana mamanzi patikara tisa nemwana kazva asi haendera ana mazona mwana ndiri manzi ndikaulezero makarare October 2023 what ndozvatara kutanga tiverekere 15 August madzimai ndinoziva tiverekere 15 August mana ane makore October mandozorana naye 15 October muna August munhu waizera yatomudari nemunzwa mwana wakazwa mwana hazwa mwana unowedzere neziva kuti kaona mwana ari wako kaona mwana ari wako avazakuipa wakaona mwana ari wamanangira saka nhasi wayamudari mwana wamuziye asi mhosva anoda kutora iwo ndekuti ndakarara nemwana wangu izvozvo ndomhosva auna asi mwana hausikumuna aiwa mwana handisina ndisikumuna mapereza mwana murora munomudera inini hapana chandinopikisa pamwana nokuti vana handidarambire mwana nyaya iri kuyataurwa nababa vangu vaichokwadi kune madhini saka ndachikumbira mambo kuti kana muri motipatsamba handirambi muzukuru handirambi motipatsamba toenda madhini kana ari mwana toenda sei handitoziva muroora mukumuda here pamurora handizoziva bhosi ane mukadzi wangu mukadzi niise mombe dzake andizvozvo
zokurara nemwana wavanhu mazwa baba muwamba kuitira tsamba yake kusakaisa nyaya iya nyaya iyi hauzuti ende kujeni ronaripisa runyara wamwambazi ngainojeni tudana results because results abudata 40 days tungoda tunozozalesi avanodai kana marani we toda tsoka manje ngawedzera kwetse kana asiri mukubvisa ndati pane nhatu dzacho manje nokuti azvizva mudai mpe 1 month to pay muramai ndinaramba mune ndamurambe muramai uya ndiapa mhosva ndouyu saka ini ndinoda kupa mhosva mudzi wayo handisi kunegosita naamai nokuti akanegosita naamai manditi uya nemukadzi wake mini ndimurume mukuru saka handiswa kuti munegositi nokuti handikuzivei ava ndivaziva vapengesa mwana wavo muise mombe dzake nhatu mombe mwechine praise mama ise muise vamo aisa piri mtikirwa mombe tinoziva mbeni 1 month babano zvara nhasi 1 month unoita basa remba nawo haushandi kwahasla kwakawanda but zviro rinoita kuti fund street zvake basa nemani samise pakwasla mise kudzorere mutwisi otunana asangokudare 2000 asi kana kudare muno unokoma kuzideredza wozi hapana anoziva ndounotoziva kuti mhosva nekuramba kai dzimai wangu akatisa nyaya yanozvinoona isi totozvinzwisisa dauta zviite mudzimai wangu mama mwana handisi kuramba asi mudzimai andizozvigona mazuva vamai dainzwisisa imini semunhu mukuru munoziva mhosva muroorwa musha makuzama tactics ese tumisa inombe nhati uda kuchemere pamombe mupana 3350 haudziwani asi ndozonzi mhosva manje daindaikupa mhosva unokwanisa kutakura isi mhosva ndaifungudza kuti totaura kuti mari ndidzikiseyo mama amai ndamupa mukana mazona okurafaendanosai ndamupa mukana hauna chichembe here ndechei wadzikisira mari yemombe haudzikwanisi mombe nhatu ndozvirikuravo ndodzinosaiwa tinde mhosva yaanogona kutakura tinochaja maringe nemhosva iripo inasiiva tutataura kuti mambo nidzikisirei ndozvinoiswa usaziva pati 350 zatopa tienda chitangwa nosaina kuzorisa auenda kusimba aya nokupaikaraba unomupese pataitikupisai kutenda kumusike vatausunoonemu akaita utsiva vodainoinganisa ti tikaisika taura nyama unombobvunzawo muroora wavo udabvunza imama udabvunzawo mama kuti muroora ini ndinogara kugora kwandogara ini uyu mwana uyu aitokubvina kwamakare ndokwanga ari kwamakare handiti saka ndinobvunza mambo kuti muroora paakaona kuti aita nhumbu mumusha ndikokugora handinobvira ndaona makarohwa sei mati makarohwa sei ndakarohwa sei makatizira here mabvisirwa mari ini ndakabvisirwa amungambozvinzwisisa aiwa pani pandakubvunza andinokuedza kubatsira ndakupai mukana ndaunogumurasa aiwa pani pandakubvunza imama handiti mwana akazvarwa panotaurwa chizvere aaramba mhosva Amai,
yari kupindura Amai bilang, punya amai ke? Antum bersih, punya ni kakak jadi. Mana zara kopan apa? Ani kakak kita bersih. Ani langsung kaman. Ada sih. Maksudnya kan mana ni kakak jadi? Kalau asal dulu. Ayo, yang langsung orang. Mana nak dulu? Ayo, agak sabar. Bazi kan langsung kaman. Cenderung dia mam. Punya mau coba sih. Dia berat sih mas. Bang dong. Sudah aku dijawab. Anak mai, bayi itu cak pinjul sesuatu mai. Mau sesuatu. Baru lagi ramai. Saya macam ada apa sih right? Tahu right sih. Mula apa sih? Saya mau pakai semua. Ada orang siapa yang mai? Saya kan aku nak tidak, aku jangan pindah pemusi. Saya kan pemusi. Sekarang dari wabida wajib, ada dari wabida kucing sebagian. Agak mudah kau. Sekarang kasih kan pemusi udah ada mana? Jadi apa nak cari tu sila ni? Kucing mana usaha, ini kucing mana sekarang mesti bahas pemusi. Tapi dulu kira apa? Kalau mau belajar, tahu yang saya lagi. Maksudnya saya nangai tahu daerah buat tahu nama. Nampung dah. Nampung dah. Mulai sini. Na wili pole amani watu kumashuri musikana akapenda kwamba kumkomana baba wake wali wakatuvuta nyema jeni musikana akatumboshuka musha kumkomana Amai mumeze na baba mumeze mazo sawa Iyo barang sisi nu baba wake gara kwa makai. Ani tu zendo gara kwa. Saka. Kapunza mtumo wa washinja kabaketa tutijesi. Ndazanga kuti vanhu zvimwe kunda kuna magara bachenya mukusiri kwangu ndinokumbuka vanhu vachitaura saka irongekai izvozvo vamwe vamire mukati mevanhu ndandikuta mai ndinoda kuti bvunze mukomana uyu kuti naye shamwari ichokwadi here musikana uyu akauya kumba kwababa wako uyu musikana Achiri chokwadi. zvokuisa mama chakuti wani chaita kusunyewa kuti uone kuti hapana mwana asina basa isusu tiripa mukara wekubhadhara but mumbe kutanga inoita kuzvendesespiriti wani mari majeni zvinopusha kumene jeni nekuti hapana mari yamambo inoita kujeni imari yani yeni saka takusira mukana kuti muzvikuru kana mwana ari wake munodzwa kudai kuno kuti ha tazvigamuchira gogo muchifarira muzvikuru toti kamumbe kenyike muzvikuru Ayo nokipa muzukuru ndochomunda. adii saka hapana chakapita mufana hazvina hambo izvi muri ndeyani Aisinye kula. nyaya yekuti But when past kunzwisisa panyema. Ndisandati ndende kumadeni. asi ndonzwise kuti unomdai mombe dzatakupa sekumba dzekuti mwana ndewako inyaya yekuti ine wakarara mwana wamwana nomaizvisa unotaura baba uyu nababa ane masikiriti avo mazota oraitoita basi tsamba ijene ronota